Pane picture very very toxic and painful muri Zimbabwe tichiona maofficer kana kuti magadjeri akabata a 1-year-old child. Picture iro ragwadza vanhu vazhinji kunyangwe neratondigwadza noda kuti muri Zimbabwe munyasi kuona a 1-year-old child achibatwa nemagadjeri. Vasungwa vakagara vanyasorodza vatopererwa zvinhu zvakavaomera. Saka mina mashoko abudai chitaugwa panapa nafadza yemene kuti subscribe like kuti on the bell icon. Picture muri kuona irero anonyora achiti there is nothing safe about 1-year-old being incarcerated in prison. Those cells at Chikurubi have no toilets, let alone running water. Inmates sleep on the floor using dirty, lice-infected bandages. How can this be a safe environment for a baby? Moreover, the food consumed in prison is not fit for human consumption. The mother and baby's nutrition are in serious jeopardy. The unsanitary conditions, fertilize, dispose. Is this what you define as a safe and supportive environment for a baby? Anoposta picture mnoti these guys vakatogara panze havazi kwanisa kupinda mukati. Noda kuti environment moze yemukati ndio yadescribe nafadza yemera vachiti aiwa iri infected. Food nyange yavanodya haizi necessary kana kuti haizi healthy for a 1-year-old child. Tinoona vakatogara pasi ratidza kuti vatori pa shade of a building, hapana miti uye mwana akatobatiwa nemagadjeri. Magadjeriwo hapana zvavangaita, vari pabasa, havasi to be blamed, but vanenge vachitoona the situation votobata the 1-year-old child. Tiudzei mafungiro enyu, muri kuona vana mai vakatopererwa. Pinai mucomment section medu, musangana kusubscribe, kulike, chinotina on the bell icon.